Yes, Mascara Semuri Zimbabwe. Welcome to Hot Zim Trends, where the news comes first, right? Nasun wenda kuigira nyaya tu dzakada ngotifanana dzese ndedzema accident. Saka ndati rege ndingokubatanidzirai munzwe nyaya idzi zvisere. Right? Pane Mabodies evanhu 5 vakanyura muGomba iro raimbo cherwa chrome renge rakadzika about 30 meters deep riri kunzvimbo inonzi Gakaka kuSHURUGWI south vaburitswa vese. Right? PaMabodies aburitswa nepolice sub aqua unit penge paine mukadzi anga aine nhumbu nehama dzake 3 vanhu vari mumoto umu. Umwe wechi5 atozowanikwa mushure mekunge mvura yenge iri muGomba umu yaitwa drained yese ndokumaona kwavazoita. Tozoyo passenger yechi6 ndiye akakwanisa kuswima akabuda mota isati yanyanyonyura, but zita rake hasati apuwa ende also mazita evanhu 5 aya achaburitswa kana hama dzavo dzasiyiswa. Right? Mawitnesses ari kutiwo Honda Fit yaenda kushavani, then driver akaluza control ava padhuze nedhistricts yemaini and it veered off the road ndokunovira mvura muyamwe. Right? Vagari vemudhuze nemaeyewitnesses vakamhanya to the scene but hazvina kubatsira. Mota yakanyura within seconds and also nekuda kwekushayiwa kana maropes kana zvimiti zvekuti vanga vachibatsira vanhu ava vakatadza kuvaburitsa ndobva vaiswa pararira imomo. Zvinorwadza ama. Malocal residents vari kutaurawo kuti makomba aya yatova a source of concern cause vana, zvipfuyo and this time the whole family yapararira mumvura umu. Zvinorwadza hama. Saka vanga vachikumbirawo ma-responsible authorities vaite refill makomba aya atova a hazard after mining operations have ceased. Zvinorwadza izvo hama. Right? Toyo zvakare muna January mumvura umu makatofirawo kuti vana 2 vachiswima varimo. Saka with me here is a heartbreaking video footage here Honda Fit yakuburitswa mumvura umu ne-excavator. Zvinorwadza hama. But please mouya mucomment section mopo pfungwa dzenyu kuti makomba yawo akacherisiya acherwa nemachina aya vanhu vongopararira imomo here. Aiwa, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends so that we continue giving you more updates. I love you. Kufamba manje ngasafamba awangochere chibobati chenekarebesa uyo munhu aripo asati akirapferera ari mvura imbobuda nekuona kuti vanhu veitwa sei. Cheni yarebesa ngaitireke ichibuya kuno ako achagonenga. Ngonya yandinayo zvakare paitika accident inotyisa paDzivarasekwa turnoff traffic lights along Bulawayo road apo dump truck yenge yakatakura mawashing powders yadhuma a Nissan van ndokubva yaovertena pakafa vanhu 3 vamwe 4 vakuvara zvakaipisisa. Zvinorwadza hama. Driver wetrack paonoti ndiye akonzeresa accident abva atiza mushure mechiitiko icho chiti. Zvinorwadza hama. Ma-eyewitnesses ari kutaura kuti dump truck yenge ichimhanya zvakaipisa ndobva yatadza kumira yobva yanodhuma Nissan van then yabva yadamage wofuti zvakare imwe kombi yenge isina vanhu yenge itoriwo padhuze ipapo neimwe mota diki yenge yakatopakwa futi iri padhuze ipapo. Right? Vanhu vapamhosva driver atiza uyu ndokutanga kuluta ma2 kg mawashing powders aya kusvika mota yese yasare isina kana chinhu. Zvakaoma. But wanzokurudzira hedu kuti vanhu tisapote tichiita hedu zvinhu zvakadaro. But ayo imimi uya mucomment section motiudzawo kuti vanhu valuta driver ndevapo vakanganisa. But zvinorwadza. Tinokurudzirawo zvakare kuti madrivers ti-exercise caution pamaroads apa. Onai apa taakurasikirwa neupenyu vanhu ne-reckless driving. Aiwa, tinoti subscribe to Hot Zim Trends so that we continue giving you hot updates each and every time. I salute you.